Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe. Pane zvinhu zviri kutenderera, pane mashoko ari kutenderera. Ndasangana neimwe pari kungomuka pari kungonzi Chiwenga goes into hiding. Nyaya iyoyo iri kutemesa vanhu musoro because chekutanga pakambotanga paitika mumwe musangano vaiti politburo yavo yekuZANU-PF. Pakaonekwa VP Chiwenga vasipo navaMohad futi vese vaviri vavo vakanga vasipo pamusangano iwoyo. So zvichakadaro pane mumwe musangano zvekare waitika kuPrecape Farm paonekwa futi VP Chiwenga vasipo, saka vanhu vakutaura kuti aiwa Chiwenga goes into hiding. Ndo mashoko ari kubuda ari kutenderera, but kana ndichinge ndatouya kudai so ndinenge ndauya kunozvibvanganyura zvese kuitira kuti munyatsoziva kuti chii chiri kunyatsoitika. So kana uchinge uri panapa uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane timbovhura mafaira. Kana pane vanhu veTCC garai maita ready futi kugadzirira kunzwa because pane mamwe masecrets abuditswa neimwe audio yandinayo panapa nhasi, saka tichabva tangozvibatanidza zvese mobva makangonzwisisa zvinhu zvese zviri kuitika. So regedzai titangire pane ya VP Chiwenga kuti tinyatsowonesana kuti chingava chii chiri kunyatsoitika panapa, kuti havasi kubatika mumasecos, chii chiri kunyatsoitika, vambori kupi ndekupi kwakaendwa, ndo nyaya iri kuda kunyatsonzwisisika. Panapa pari kunzi General Chiwenga, his spouse Minnie Baloyi Chiwenga, and Ambassador of the Republic of Zimbabwe to the Republic of India, Miss Sheila Nkomo, in Goa, India. Chiwenga is on diplomatic visit. Chiwenga and his wife have been in India several times. Ndobva mabuda futi imwe iri kubva nekuIndia kwacho ikoko iri kunzi Minister for Protocol Shiri Malvin, God you welcome General Chiwenga, Vice President of Republic of Zimbabwe, to India on his arrival to Geo at Double Lim Airport. Murikuona nyaya iri panapa, hapana kana nyaya mboripo bozi inini ndatotarisa kanzi ko Chiwenga azoenda into hiding ndikati anenge achimbotyani ko munhu akabvisa mugabe nyaya dzavo tatonetawo nadzo ka uchingonzi vari kunetsana vari kudidi kuti vanhu varambe vakarelaxa votanga kufunga kunge as if pane something chiri kutoitika kana kuti chiri kutorongwa nevaviri vavo ivo vatori zvavo pa diplomatic visit yavo yekuIndia. Zvinhu zvakadaro zvangondibata ndikati ayo regedzai ndiuye ndingozvibvanyangura kuti vanhu vanyatsonzwisisa kana kuti vanyatsoziva chokwadi chiri kuitika. Zvekunzi goes into hiding, I don't know kana iriyo vanoti hiding yacho because he is in India iko zvinezvi. I think vanhu vanokwanisa kutaura nezvaMohad not Chiwenga. Iyi yaChiwenga I think ndatoclear air, ndatotaura zvandikuzonzwisisawo panyaya iyoyo. Kana muchinge mune zvimwewo zvamuri kuudzana ikoko mungoudzana ikoko, inini iyi ndinenge ndatopedza nayo ndakadai so. Ndiri ipapo pane nyaya imwe iri kutenderera zvisingaite, nyaya iri kunyanyisa kunetsa, nyaya yeLeadership yeopposition iri kutemesa vanhu musoro. Saka nhasi ndauya nenyaya pari kunyatsofumurwa vanhu vakaita sana Caston Mateu vakazonyatsobva nekupi, kune vanhu vari kunyatsoziva history yacho payakatangira nepazvava iko zvinezvi. Zvinhu zviri kukonzereswa nenyaya yekuti vakomana vari kuzongoenda kuparliament votanga kunorwira kuti vari kuda dzimotikari dzekufambisa vasingatarisewo kuti nyika iri kufamba yoenda mberi here, zvichemo vanhu vakavaendesa kuti vange vachishanda mapositions iwayo vari kuzotiwo kudi ende vari kubenefitawo chii pazviri zvese. Saka ndo pari kunyanyisa kunetsa. Saka nhasi ndauya neaudio yekuti munzwisise zvinhu zviri kutaurika kuti chii chiri kunyatsoitika ikoko kumarondera vari kutiwo kudii nevanhu ivavo veopposition. Saka da kuti mugare mateerera this audio ndichakusiyirai muchinzwa panapa. Kana uchinge une something to say, namba ndidzodzi unongosendawo yako audio uchindiudzawo kuti nyaya dziri papapa, kana kuti zvakowo zvone kuchida kutaura about anything chinenge chichiitika muZimbabwe. I will appreciate that. Sarai muchiteerera this audio mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Maswera sei kulendi, maswera sei maZimbabwe, maswera sei maZimbabwe. Ini ndiri wekumarondera East. Munoona vanhu vakaita sana Caston Matewa, vanhu vakazongouya ndo paikanganisa. Inini am very loyal kumusangano nekuti ndakautanga ndiri mupfana kumarondera East, hapana asingandizive. Inini ndonzi Stephen Tumbukani, handirase zita rangu, handiri Wandise, ndonzi Stephen Tumbukani. Ndakanetsa inini mumarondera zvinozivikanwa, asi handichemere zvangu chigaro but ndoda kutaura kuti kune vanhu
vaizouya vakaita sana Caston Matewa, nekuti anga ari kuUK uko ouya netumari twake osvika obraiba leadership yobva yamutungamidza. Ndo zvakazokonzera kuti pave nana Shabangu. Takambonetsana. I still remember inini ndine gore randakada kurwa naamai Mutinhiri pa polling station ndiri agent ipapo. Asi mai Mutinhiri ndakazoshamisika vaa mukuru wangu kupati yeMDC. Ini ndikapotsa ndafa. Ndaunganidza, hapana asingazvizive marondera, ndaunganidza vanhu kuti vatrenwe kuita maagents 2008 kubva kwana Murehwa kwaSvosve, ndikavaunganidza inini paPeter House papa kusingafambike ndine Chiwindi. Ana mai Mutinhiri ivava ndo vaitotuma vanhu kuti ndipondwe inini, asi vakanga vazoone zvigaro kupfuura isusu. Saka tiri kuti no, pamberi apa tiri kuenda, sarudzai vanhu vari loyal kumusangano. Handisi kuti sarudzai inini, asi kune vamwe vanhu vari loyal vakabva nemusangano kudhara, kwete kutora mhandu dzopiwa nekuti aimbova mukuru kuZANU-PF ochinzi akuenda akauya kuda kuzotitapa mazwi kumusangano watinenge taumba, osvika wachipiwa post. Kune vamwe vanhu vakatanga musangano kubva uchatanga 2000 till date. Saka paleadership yemubato richazogadzirwa, tsvagai vanhu vari loyal to avoid masellouts. Ndiyo contribution yana ndinayo chete nhasi.